First Samuel chapter 17 verse 20. First Samuel chapter 17 from verse 20. Tafadzwa Evelyn Mupotsa, a good evening to you. May the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your life in the mighty name of Jesus. Amen and amen. First Samuel chapter 17. First Samuel chapter 17 from verse 20, and I'll read. Early in the morning, David left the flock with a shepherd, loaded up and set out as Jesse directed. He reached the camp as the army was going out to its battle positions, shouting the war cry. Israel and the Philistines were drawing up their lines facing each other. David left his things with the keeper of supplies, ran to the battle lines, greeted his brothers. As he was talking to them, Goliath, the Philistine champion from Gath, stepped out of his lines, and shouted his usual defiance, and David heard it. When the Israelites saw the man, they all ran from him in great fear. So it's 1 Samuel chapter 17 verse 20 to 24. 1 Samuel chapter 17 verse 20 to 24. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. My Murwira Nyamunda, good evening to you. May the good Lord bless you. A happy birthday to you, Mama. We wish you many more. May the blessing and the favor of the Lord be upon your life. God bless you. Happy birthday to you. Nyanda verenga pano ndiye mukomana unonzi David. David atumwa na baba wake Jesse aine zvekudya, and ndokubva anzi na baba wake, kana wasvika kuhondo kune vakoma vako na King Saul, toda kuti udzoke nereport undiudze kuti zvakamira sei, vari kurarama sei, zviri kufamba sei. So he was sent, atumwa na baba wake Jesse kuti agoita zvinhu zviviri: to supply food to his brothers and to check on them and to bring back a report to his father. So atumwa sa messenger uye sa deliverer auya kuzodeliver food to the brothers, also as a messenger kuti agone kuongorora zvakamira sei, adzoke nereport kuna baba vake. Zvotiratidza kuti David haana kuenda on a mission to fight against Goliath. David was sent to check on his brothers by his father Jesse. Haana kuenda to fight. Wakaenda kundoona vakoma nekuvapa zvekudya nekudzoka one report kuna baba kuti zvakamira sei. Beds ndo zvaakatumirwa izvozvi na baba vake Jesse. Vashoko, a good evening to you. May the good Lord bless you. I'm so happy to see you online. Mwari vakuitire nyasha, Baba Tania, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Sister Shamiso Jake, you are welcome. May the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your life. Thank you so much for tuning in. So 1 Samuel chapter 17 from verse 20 to 24. Nyanda verenga nemukomana unonzi David atumwa na baba vake Jesse to go and check on his brothers kuti zvakamira sei kubattle kwavari uye nekunovasira zvekudya. So he was sent as a messenger and a deliverer auya kuzodeliver bread. But on this text ndopa muchaona kuti David fought against Goliath akakunda, but the mission chaangatumirwa na baba wake was to check on his brothers, which means David time yaakasvika, Bible rati akasvika hondo dza Israel dzichimhanyira pa battle line, shouting war cry, running to the battle lines to face the Philistines.
kurati haana kusvika munguva yakafanira. Why? Nokuti waifanirwa kusvika zvese zvisiko, oona vakoma vake, otaura navo, ovapa zvekudya, odzoka kumba. But wakasvika patime yekuti hondo dziri kundofesana, dziri kumhanya pamabattle lines, vari kushedzera the war cry. Mufunge aigona kugara achimirira kuti kana vapedza zvema-war cry nekudii ozoona vakoma vake odzokera hake kumba. But Bible rinoti wakatora chingwa nezvaanga atumwa nababa wake akapa to the keeper of the supplies. Iye kwakumhanyawo again to the battle lines. He is not a well-trained soldier. Haana kutumwa so that he can join the armies to fight. Atumwa to check on his brothers. But David left the things with the keeper of supplies, ran to the battle lines and greeted his brothers. So David wakamhanya kundojoina the battle line kune vakoma vake. Bible rati wakasira zvekudya to the keeper of the supplies, ndokubva amhanya ku battle line. Nguva yaasvika waifanirwa kuramba akabata the supplies, omirira kuti vakoma kana vapedza zvari kuita zvekuhondo izvi avaone ataure nawo. But pane chakamupusha chikamusunda, kuzodza kwaive maari kwakamusunda kuti I must join these armies, ndiendewo pabattle line ndinzwa kuti zviri kufamba sei ndimboonawo. Kureva kuti haana kuuya mucamp to fight, but akasvika patime yekuti vanhu vari kumhanya mumabattle lines to face each other. Kureva kuti akasvika wrong time according to the mission yababa vake Jesse, but according to the mission yaMwari nekuzodza kuri pamusoro paDavid wasvika right time. So pane kutaura kwandati kuri common, kuri so popular, kunoti God's time is the best. Nguva yaMwari ndo nguva yakanaka, ichokwadi. But kuti uzive kuti this is God's time concerning my life, kuti zviitike, it takes revelation. Nokuti pane imwe nguva uchaona kuti iye Moses, time yaanoberekwa, the deliverer of Israel from Egypt, time yaakaberekwa, naturally it was wrong time. Nokuti akaberekwa nguva yekuti vana vese vechiIsraeri vakomana vaifanirwa kuurawa. Kureva kuti akaberekwa muatmosphere ine rufu, muatmosphere yakadeclarewa death sentence naHerod naFaro. Kureva kuti Fero angati mwanakomana wese wechiHebrew ngaafe, ndo time yakaberekwa Moses, which is wrong time. That's why zvakaita kuti mai vake vamuvigi, nekuda kwokuti nguva yaaberekwa akaonekwa anofa, aberekwa wrong time nekuda kwedeclaration yanga iripo muEgypt yekuti vanakomana vese vechiHebrew vanofanirwa kuurawa. Tikatarisa nhau yekuberekwa kwamambo Jesu, mukuberekwa kwavo mune kuurawa kwevana vane 2 years and below naHerod. So time yakafanira, time yakanaka revelation. Nokuti sometimes the atmosphere of the environment inogona kukunyepera kuti this is not your time, this is not your season. Wait for your season, wait for your time. Yeti neimwe nguva unotomira uchiti ndiri kumirira mwaka wakafanira, nguva inonditira zvinhu. Yet uri kutomira right season yako by revelation yekuti uchitotanga kuita zvinhu. Kana munhu achiita zvinhu muna Mwari, haatarise mamiriro ezvinhu, anotarisa kuna Mwari wacho, wonzwa kuti Mwari vanoda kuti uitei mumwaka iwoyo. Genesis 26. Bible rinoti Isaac, Mwari vakamupa shoko rekuti do not go down to Egypt, stay there in Gerar. Chikonzero ndechekuti there was famine in the land. So mukomana zvazviri pachena kuti aigona kuenda kuri kuenda vamwe, kana kuti aigona kushanda neexperience yekuti during the time of my father Abraham there was famine in the land. Baba vangu vakaenda kuEgypt vakadzoka vaine wealth. So this time Mwari pavari kumuti do not go down to Egypt, vari kutoziva kuti according to history neresearch dzaachaita achangotedza zvakaitwawo nababa vake. Mufunge by revelation life hausi meant to copy
mumwe munhu zvaakaita. We learn from others, but we are not supposed to copy what they did. Why? Nekuda kuti nyasha dziri matiri, mwaka watararama nezvikonzero zvinogona kusiyana. So tinotenderwa kudzidza kubva kune vamwe, but hatitenderwe kukopa zvakaita vamwe. Nekuda kwekuti munhu wese you are so unique. Mwari vane kuronga nekuita kwavo mauri kwakasiyana nekwavakamboita mune vamwe vanhu. Saka ari Mwari waAbrahama, waIsaka, waJacob. Zvoreva kuti pane time yaanopareta naAbraham, opareta naIsaac, opareta naJacob, opareta naMoses, opareta naJoshua. Achiopareta nawo ane kuita kuri different. I'll give you an example. Moses paRed Sea wakatambanudza tsvimbo vanhu vakacrossa on dry ground. But under the leadership of Joshua there was another river to cross, inova Jordan River. Yet Joshua is a leader asinawo tsvimbo manje. Ende Mwari havana kumupa instruction sei yakapiwa Moses nyangwe ari kufesa a river uku vakambofesa Red Sea. It was different. Yet vese vakacrossa. Against the lions, Daniel wakawanirwa nyasha akasurvive in a lion's den kusvika abuda. But when Samson came against a lion in the fields of Timnah, God empowered him, akabvarura shumba into two. Vese vane breakthrough pashumba, but kuti uyabuda sei, Daniel haana zvaakadziita, he was saved. But kana ari Samson, he was empowered. So pane nguva yekuti uri musituation yakambopindana naningi, akatokuudza kuti pazvakandiomera zvikadai ndakaita 5 days fasting and prayer, pazvakandiomera zvikadai ndakatora nzira yakati neyakati, svika Mwari vakandipa breakthrough. Zvakanaka kuti unzwe kuti Mwari vakamupa breakthrough, vakamupa kukunda. Asi chakanakisa kunzwa kuti Mwari vanoda kuti uitei iwe on individual capacity maringe upenyu wako nesizeni yauri uye nezvikonzero zvakaiswa naMwari ipapo. So time yasvika David is not the right time naturally. Haisi time yakafanira kuti mfana mudika akadaro atumwa kuzongosiya chingwa asvikire patime yekuti vanhu vari kumhanya kuma battle lines. It was wrong timing. Yet it was the right time. Nekuda kwokuti Mwari varoda kuunza victory kwa Israel, deliverance kwa Israel through this boy called David. He was not a well-trained soldier. Yet Mwari vakashanda naye akaunza ma results, akaunza deliverance to Israel. So ndandikutaura pamusoro penguva, pamusoro pemwaka, pamusoro peseason. Mamiriro akaita zvinhu mwaka watiri, mwaka wokuti zvinoita kuti ungogamuchira kuti aiwa zvakaoma, aiwa zvinhu hazvisi kuita. But ukada kuziva the mind of God mumwaka wakadai, you'll be surprised. Dzimwe nguva unotonzwa Mwari vachitotaura kwauri kuti this is your time, this is your year, this is your season. I'll show you something. Regai ndikuratidzei kuita kwaMwari pamusoro pemwaka kana kuti nguva. Exodus chapter 12. Exodus chapter 12 verse 2. Regai nditange pa verse 1. And the Lord spoke unto Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, This month shall be unto you the beginning of months. It shall be the first month of the year to you. Kana makambonzwa inonzi Jewish calendar, ndo pazvakatangira apa. Mwari achishanda nevana veIsraeri akavabvisa pakuoperata nekalenda nesystem yanga iripo. Mwari ndokubva vati, This shall be the month unto you. This month shall be the beginning of the months. Mwedzi uno ndokutanga kwemwedzi wenyu. It shall be the first month of the year to you. Handizive kuti madates mwedzi zvazviri papi,
but nokuti Mwari vafunga kuburitsa vanhu out of bondage, Mwari vakuvasetera ecalendar, Mwari vakuvapa kumwe kunzwisisa neimwe nguva yakasiyana nenguva yevanhu vekunyika, kureva kuti munguva yatiri iyoyi yekuoma kwazvo nokunetsa kwazvo, ingangodaro iri nguva kune mumwe munhu yekuti zvinhu zvako zviite zvakanaka. Pastor Moses Ufumeli, how are you doing? Say, how are you keeping? I'm so happy to see you online Kwakadiko Island. May the good Lord bless you. So by revelation, nguva yatiri iyoyi ingangodaro iri nguva yako uri mwaka Mwari wawakatara to bless you and to change your life or to prosper you. But nekuda kwekuti unenge wadzokera kukalenda yevanhu nekumamiriro ezvinhu munatural realm, unogona kusanzwa Mwari vachitaura kwauri kuti this is the first month of the months or the first month of your year. Kureva kuti une gore rako, une mwaka wako, une mwedzi neseason yako, maringe Mwari zvavanoda kuti uite. It reminds me nyaya ya Leah. Bible rinoti Leah haasiriye anga ashandirwa naJacob. Jacob wakashanda kuti arore Rachel, but ndokubva azotanga arora Leah nekuda kwekuti baba vake Labani vakaunza Leah usiku vakamisa mumba muna Jacob. Iro shoko richiti kuchema kungauya usiku asi mufaro unouya mangwanani. But pane umwe usiku wakaitira zvakanaka Leah, kuchema muupenyu hwake kukapera, kureva kuti waiva usiku kune vamwe, but kuna Leah ndo chakava chiedza, ndo yakava season mwaka wokuti agone kuwanikwa. Akawanikwa murima, akarorwa murima, zvinhu zvake zvakafamba nekuda kwekuti kwakava nerima. Baba vake Labani vakamuisa mumba muna Jacob. Zvoreva kuti rima, mamirire zvinhu asina kunaka, inogona kunge uri mwaka womumwe munhu wokuti zvinhu zvake zviendeke zviite zvakanaka. Mukatarisa nyaya yaBoaz naRuth, nyaya yakaitika zvekuti Ruth wakatotipwa naNaomi kuti enda undorara kutsoka kwaBoaz. Kureva kuti Boaz communication yake naRuth kuti azosvika pakuwanikwa Ruth yakatanga usiku. So pane nguva yekuti economy unenge usiku kune rima, mamirire ezvinhu muupenyu anorepresenta usiku nokuti haasi kufamba zvakanaka. But kune mumwe munhu ukatsvaka kuziva pfungwa yaMwari, usiku ihwohwo ndo chiedza chako, ndo mangwanani ako. Pane usiku une chekuita nefavor muupenyu hwako. Kazhinji tinenge tichitaiwa mwaka hauna kumira zvakanaka, zvinhu hazvina kumira zvakanaka, season yatiri haisiriyo, tichambomirira kuti zvinhu zviite zvimire zvakanaka. But uchaona kuti pane vanobudirira munguva yaunofungidzira kuti hakuna chinofanirwa kusimuka, hakuna munhu anofanirwa kusimuka nekubudirira munguva yatiri, nezvikonzero zvaunenge uchiona zviri natural. But by revelation unofanirwa kuziva kuti Mwari vanogona kukonzera mwaka wako kuti ukwane, gore rako ritotanga izvezvi. Kureva kuti kana munhu achitarisa kuti aiwa muna December ndo mandinowanawo zvinondiitira zvakanaka, maybe ndo mandinowana bonus, ndo mandinozoronga zvakati nezvakati, Mwari vanogona kushifta December iyoyo youya muna January, youya muna July, youya muna August. Israel yakapiwa kalenda yayo naMwari. Israel yakapiwa kalenda naJehovha. This is the first month of your year, not of the year, of your year. Ndo mwedzi wekutanga mugore renyu. Kurati tiri pakati pemamwe makalenda atinawo, but Mwari vanogona kuti this is the first month of your year. Kureva kuti Mwari vanoshifta system yekalenda iri natural. Kana kuti mamiriro ezvinhu asina kumira zvakanaka, vouya neblessing mutime yekuti ukazvitarisa
hazvibude kuti zviitike naturally. Ipapo ndo pauchaziva kuti ndo Mwari. Kuita kwaMwari kunoshamisa. Nzvimbo isina kufanira, nguva isina kufanira, ivo vakada kuti chinhu chiite, chinoita nokuti ndiMwari. So David haana kuya mukemp to fight. David wakauya mukemp atumwa nababa vake kuzopa vakoma zvekudya nekutarisa kuti zvakamira sei. Asi mwaka wekuti ave nevictory against Goliath wanga wakwana. But I want to show you something. Mwaka ukakwana, you need the revelation of the Lord. Unofanirwa kunzwa kutaura kwaMwari. Why? Nekuti ukateerera kutaura kwavanhu even mwaka wakwana, vanhu vanokuudza facts on the ground anofighta the revelation that is from above. Nekuda kwokuti vakoma vaDavid havana kupururudza, havana kuombera maoko, havana kufara kuti mukomana auya. Vakataura mashoko anotsondora. Waingei? Wasiya nani tumakwai twako tushoma? Vakoma havana kupembera, havana kufara nokuti David wauya. Nekuda kwekuti vaiti wawirei munguva yakadai uri mwana mudiki. Even King Saul vakasvika pavakaudza David kuti hazvigone kuti urwe naGoliath, nokuti Goliath is a champion. Akatanga kurwa kubva ari mudiki. Ndakati mashoko iwayo aiva mashoko ekuti David akaita mamwe manzwiro akamuencourage kuti kana Goliath ari kunzi is a champion from Gath, akatanga kurwa ari mudiki, ini ndiri kurambidzwa kurwa naye nekuti ndiri mudiki. In other words, handisi kurambidzwa kurwa naye, ndiri kutoziviswawo ipapa kuti if you want to be a champion, this is the right time to fight this man. This is the right time to get into battle. This is the right time. Nokuti chakapa Goliath kunzi anzi he was a champion from Gath, inyaya yekuti wakatanga kurwa kubva ari mudiki. So zvoreva kuti kurwa kunotodawo kuti utange uri mudiki wewo David. Saka ukanzwa King Saul mambo Saul achiti aiwa dzoka nokuti akatanga kurwa ari mudiki, vari kutotaura the opposite yekuti if you want to be the champion, this is the season and this is the time to face Goliath. Hama dzangu, inonzi God is time, mystery. Inonzi nguva yaMwari. Inotoda kuti munhu ave nerevelation, chizaruko chekuziva kuti iyo nguva yandiri yacho ine kuoma kwakadai haisiri here inogona kuva nguva yaMwari pazvinhu zvandakatarisira kuti zviitike muupenyu hwangu. God is time, mystery. Why? Nokuti dzimwe nguva the environment haikuudze kuti this is the God is time for you kuti zvinhu zviendeke. The environment ingatova so resistance against you. Amfumo wanga Blapimbas, you're welcome, God bless you. Mai Mukwena Muguti, you're welcome, God bless you. My brother Napoleon Mate, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So you see, kuti time yacho ikakwana, hauna chinhu chaunogona kuona in the natural kuti this is my season and this is my time. In other words, ukatarisa mu natural unoona mune resistance. Mary auya aine pamiri pa Jesu auya ku Bethlehem. Although it was a prophetic place according to the book of Micah 5 verse 2. Inoti Bethlehem Juda nyangwe uri mudiki kumaridze kwa Juda, asi mauri muchaberekwa mambo. So the prophetic place yekuberekwa kwa Jesu I Bethlehem. But Mary na Joseph pavanosvika mu Bethlehem, there was resistance to an extent yekuti vakatodzwa kunzi hapana room. There is no room for you. Vakashaya room. But vari mu prophetic place, vari mu right time, mu right season, there was resistance. Havana kuwana welcome. Yekunzi aiwa mauya shuwa ndo makaprofitwa kuti muchabereka mambo, maita zvakanaka masvika. Nyika yakava resistor. Environment yakava resistor. Vakaenda outside kunze. Mumba, there was no room for them. In the inn, there was no room for them. Kusvika vaenda kumenja.
chiri kuvaendesa kumenja hachinei nekuti vari mu right place, mu right time, mu right season. Resistance inoramba iripo. Saka pakuda munhu anoziva kuti resistance iriko hayo, but this is my time, this is my season. David asvika ku battlefield, hakuna akamupa welcome akaombera maoko kuti mufana auya zvinhu zvakuitika. They were not aware kuti that's the plan of God, kuti Israel iwane deliverance through this young man called David. But they resisted him, especially the brothers. That's why muchiona kuti David pakurwa na Goliath, Bible wrote wakaenda murwizi and he picked 5 smooth stones. Yet kuna Goliath akakanda 1. Goliath akatemwa nedombo akawira pasi. David akauya akagura musoro wa Goliath. Sei wakapika 5 stones for 1 man. Azvirevo kuti haana faith kuti ndikakanda 1 pamwe ndichapotsa, I need 5 kuti ndikapotsa ndozomurova nerimwe. No. Other 4 stones haakandwe against enemy. They represent the Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John, which means you need the revelation of the word of God in you to be able to fight and get victory, even in season you're kuwana resistance. Kurati matombo ari 4 ndekusakandira enemy, ari kurepresenta hama dzake vakoma vake vari kumuresista kuno. Saka kuvakoma haakande matombo kwavari, but ane matombo anongorepresenta kuti gara wakatosimba, ivane faith. Why? Because the resistance irimo within the family. His brothers havana kumupa welcome. Saka mamwe matombo haakandwe against the brothers, haakandwe against the enemy, anongomachengeta nekuda kwekuti kune vakoma vake kuno vari kumuresista. Saka ma enemies a David haasi Goliath chete, but resistance yema brothers. People of God, hear me very well. Inonzi God is time, nguva ya Mwari. Sekutaura kwatinoita kuti God is time is the best. Nguva ya Mwari ndo nguva chaiyo, ndo yakakunakira. Icho kwadi. But kuti uzive kuti this is the God is time, yekuti zvinhu zvangu zviendeke, ndo nguva yakatarwa naMwari, yekuti zvinhu zvangu zvibatike, zvitambanudzike, zviite. Sometimes unogona kusaiziva with a carnal mind. You need prayer, you need to get the revelation yekuziva kuti nyangwe zvinhu zvakaoma kudai, iwe Mwari vari kuti kudii. Nokuti nguva yeExodus payakakwana, Exodus zvinongoreva kuti kubuda, but nguva yekubuda payakakwana, there was resistance in Egypt. Pharaoh haana kuti aiwa muri patime yeExodus endai. Mu Exodus mune zvakatoitwa kuti Pharaoh asvike pakuti ndasarenda budai. There was a battle against Pharaoh. Mwari vakaita miracles. Kune zvizhinji zvakaitwa kusvika mutumwa akauya akauraya firstborn matango ese mu Egypt. Pharaoh ndo paanobva ati vana vanga vachibuda. Kurati even mumwaka mutime yako ikakwana, mune kurwa kurimo. So kana Pauro achiti atirwe nenyama neropa, zvinoreva kuti tinorwa, asi chekurwa nacho ndochataa kunzi tigare taziva. We don't wrestle or we don't fight against flesh and blood, but against principalities and powers. Kurauti, as a believer, you are supposed to engage into fighting. Iyo faith yacho ifight. Chokorino to fight a good fight of faith. Kutenda kurwa. Kutenda kuva mhare inogona kurwa. But pane secret kuziva chekurwa nacho. So David wakashika mukemp. Haana welcome yaakapiwa. Although iri season yake yekugura musoro wa Goliath, iri season yake yekuva ne victory, hakuna vakaombera vakadzi vakatozoimba leta, vanhu vakatozopembera leta, Goliath agurwa musoro. Otherwise pasati paitika anything, the brothers were against David in his season, in his time. So nguva kana mwaka wako ukakwana,
Don't expect people to clap hands for you, people to cheer you up, or people to welcome you. Resistance iriko, even uri mu right place, even uri pa right time. Mary aine pamiri wasvika mu Bethlehem. Bethlehem zvinongoreva kuti house of bread, and Jesus is the bread of life. Wacho ane chingwa muimba yechingwa ndiye ari kunyimwa opportunity, ari kunyimwa room, ari kunyimwa space. Kureva kuti chingwa chakashayiwa room muimba yechingwa. Hazvina basa kuti Bethlehem zvinoreva kuti house of bread. Chingwa chacho manje ndochiri kuwana resistance mu house of bread. So there are times yekuti resistance inogona kukoresa moyo ikakunetesa kuti kwana vachiresista so because tine pfungwa yekuti ayo kana uina Mwari vafanira kuresista, panofanira kungoita zvinhu. Inzwai, chinonzi breakthrough kutobreaka chaiko kuti uite pass through. Breaking kureva kuti pane ka resistance karipo. Israel yakapiwa naMwari Canaan, promised land, but first thing chavakatanga kudhila nacho munzvimbo yavakapiwa naMwari, the thick walls of Jericho. Bible rinoti Jericho was shut, hakuna aibuda, hakuna aipinda, magedha akakiwa. Yet nzvimbo yakakiwa ine ma thick walls nemagedha akavharwa, it's a godly given place. Even the spies pavakaenda kunotarisa the land vakadzoka vachiti taona magiant, the sons of Anak, the giants are inside. A godly given place with the giants. Makatabo shariba sataka. Mante balando roboshia kato. So mwaka wako ukakwana, nguva ya Mwari ikakwana yekuti zvako zviite, zvinotoda kuti uve nechizaruko, uzive kuti resistance kana ikavapo, I must stand the ground nekuda kwekuti this is my season, this is my time. Nokuti kazhinji munhu anotayo kana iri nguva yangu yakwana, masuwa anofanirwa kuvhurika. But Bible rinoti Jericho was shut, hakuna aipinda, hakuna aibuda, yet it's a godly given place. It's part of Canaan, inzvimbo yavakapiwa naMwari, but marudzi arimo haapete maoko kuti Mwari vakakupai just get in and take. They will fight as well. Panika resistance karipo, even zviri zvako. When we patinoita conduct deliverance, unoona kuti nyange ukanamatira munhu ane demoni aringoti it's okay mamunamatira regai ndiende, rine ka resistance karipo. So unonzwa demoni richiti hazviite ndewangu, harorwa hazviite ndewangu, hakuna kwaanoenda, hazviite ndewangu, hazviite. Demoni harina munhu rakasika. Iko kuramba neresistance yese ikoko, kuitira kuti kana usingazive simba riri mauri, kana usina kutenda, unogona kuti aiwa saka zvaramba regai tisiye. Wakaipa haana simba, wakaipa ane nharo. Sometimes vanhu vanoconfuse nharo nesimba. Munomboziva neimwe nguva munhu ane nharo anogona kubudirira even asina simba, nokuti waari kuitira nharo wacho akasava nerevelation kuti inharo bedzi simba hapana, anosvika paanoneteswa wongoti arega ndisiyane nazvo. I've seen deliverance, I've seen mademoni achidzingwa maybe in an hour's time, 30 minutes time. So neimwe nguva munhu anogona kuti pa 20 minutes I'm done. Zvaramba tozozviona mumwe musi. Mademoni otosekerera, otoziva kuti panapa tine opportunity, nekuti munhu haazive kuti simba hatina but tine nharo. So nharo idzodzo even mukurarama, even muenvironment yauri, haushaye chinhu chese chauroda kuita chinongomuka dzimwe nharo nevanhu vasingakugamuchire, even muplace yauri supposed to dominate and make things happen. Zvingotanga zvakangodaro. God's time is the best time. Sikuti uzive kuti this is God's time for me. Iyi ndonguva yakatarwa naMwari kuti zvangu zviendeke. Unoti ukatarisa the surrounding, ona mune nyaya yeCovid-19.
oita dzimwe pfungwa dzekuti my time will come, izvo zvikapfuura Mwari vane zvavachandiitira. Gamba whether zvapfuura hazvina, Mwari ndiMwari uye vanoramba vari pachigaro, uye nyasha dzavo hadzikurirwe nemamiriro ezvinhu. Kugona kwaMwari kunooneka muresistance iripo. Unyanzvi hwaMwari hunooneka muenvironment ine resistance. Mwari ndo vakati let there be light, chiedza chikavapo. Asi manheru ndokubva kwasviba kukava nerima. Rima ravako. Bible rinoti, and God created the moon to rule over the night, even with the stars as well. Kurati rima parakadzoka rakadenda umwe unyanzvi hwecreation hwekuti Mwari vaakusika mwedzi nenyeredzi to rule over the night, which shows kuti pese pane resistance pari kudena imwe ability yaMwari to show up or to manifest. So resistance in every environment hazvireve kuti uri wrong environment kana uri kuita the wrong thing. Resistance yagara iripo. Pakudiwa munhu unoziva the mind of God in that time and in that season. Genesis 26, maybe I need to read. Genesis 26. It was not the right time for Isaac to plant. Genesis 26, verse 2. Because the Lord appeared to Isaac and said, Isaac, stay away from Egypt. I will show you where I want you to go, and you live there as a foreigner. But I will be with you and I will bless you. I will keep my promise as to your father Abraham by giving you this land to you and your descendants. People were going down to Egypt to look for green pastures. I remember saying this statement. Kuti vanhu vari kunyika kana kuti by common sense, when things are hard, wanzwa kuti kwakati ndokune zviri nani, truly you move to a green pasture. But us now as believers, Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me. He leads me. Kureva kuti we don't look for pastures. Why? Because we are sheep. There is a shepherd unoziva where to take you to. Jehovah ndiye mfudzi akanaka. Ndiye anogona kutungamirira munhu. Munhu haasi designed kutsvaga mafuro. Munhu ari designed kutevera mufudzi anoziva kune mafuro. We trust on the knowledge and the wisdom of God. Why? Nekuti pandiri kuona nhasi kuti panenge pari green, you never know tomorrow kuti panenge pachiri green here. It reminds me kuna Genesis 13. Lot unoseparata kubva kuna Abraham. Lot unopiwa opportunity yekusarudza kwekuenda. Bible rinoti wakaona kwakasvibira like the garden of God towards Sodom. It was so green. Ndokubva aenda ikoko. But at the end of the story, he came out of Sodom and Gomorrah without anything. Akabuda ari bachura asisina chinhu. But chakamudrive that direction, it was so green. Kwakakasvibira kwakakanaka. Kurati akatevera mafuro. But look at Abraham. Abraham chaakaita kuti agone kuredesa Lot kuti sarudza kwekuenda. Abraham haana kusarudza kwekuenda. Abraham Lot abva Mwari vakataura naye urati Mwari vakamuudza kwekuenda. Mwari vakamuudza zvekuita. Kurati the best environment yaungaende is where God wants you to be. Nzvimbo yakakunakira kuva ndo nzvimbo Mwari yavanoda kuti uve. Haisi yese nzvimbo yakakunakira, even yakanaka dzimwe nguva haina kukunakira. I always tell people kuti pane nguva yekuti munhu anogona kukopa business riri kuitwa nemumwe munhu. Ndo danger yekukopa. You are supposed to learn and not to copy.
kuti auyaota zvakati ari kutengesa zvakati zvine mari kwaari. Ichokwadi kuti zvamuitisa mari, but chokwadi chiripo ndechekuti iwewo ukaita une nyasha dzacho muarea iyoyo here kuti uyewo nepundutso, unokopa zviri kuitwa nevamwe, but chausingagone kukopa inyasha dzavainadzo mune zvavari kuita. Skill is not enough without grace in such an environment. Intelligence is not enough without grace in that field. Success ya Noah pa aki yake haisi pa architect pa kugona kuvaka. Success yake inotangira pakuti Bible rinoti, and Noah found favor before the eyes of the Lord. Kureva kuti the platform yaanga akatsika haisi kugona kuconstructa the ark. He was favored by the Lord to do so. Munhu ane favor mu area, even akaita error, even akasaita zvakanaka, favor inopusha kuti awane mari dzawo dzakanaka. Ndakazviona kumutambo webhora, unoona kuti neimwe nguva kune munhu anonyatsogona kutamba but haagone kuenda kumatimu mahomba nemukurumbira kana kuita kusaina mari dzakawanda. Then somebody haanyatsogona semunhu iyeyo but anosvika pakusaina mari dzakakura otambira matimu anoshamisa kwazvo. Zvoti munosara munomubvunzo kuti but this one ndiye aifanira kusvika kumberi uku. Why anogona, anoita zvakati mufield umu is so excellent, but inyaya yekuti uri mufield sevamwe but nyasha dzenyu mufield imomo dzinosiyana. Bezalel naOholiba vanga vaine grace dzeart, Mwari akavazodza ndo vakagadzira the ark, the box of the covenant, the ark. Ivo havatakure areka, havasi mapriest, but they were anointed with the skill paart yekuti vagadzire the ark of the covenant. Saka uri kuona kuti kugadzira, kuva nenyasha dzekugadzira the ark of the covenant hakukuite mupriest, hakukupe ability, hakukupe nyasha dzekutakura the ark. Ark yaitakurwa nemapriestita, they are anointed to do so. Neimwe nguva pane murume anonzi Uza, areka yaakudonha, akaisa ruoko and he died there. Why? Haasi mupriest, haana nyasha dzacho dzekuti atakure areka. So Bezalel naOholiba, they were anointed with the skill per art, but they were not priests. They were not anointed to carry the ark. Kudati vachitopedza kuigadzira neskill yavapiwa naMwari, vakadzoka vachida kuitakura, they will die there and there. Why? They are not priests. So kukopa dzimwe nguva kunosiya munhu apa kuchema, kana kuti apedzera akufungidzira kuti ndofunga kana vachizviita vane zvimwe zvavanozoita zvavasiri kutaura, kuti vanoti vanzira zvinhu zvakati zvazviitise mari yese yavaitai, vane zvimwe zvavari kuvanza, maybe they are selling drugs or something else, because kutengesa zvinhu zvakadai zvidovi chete, munosvika pakuvaka stand wototenga nemotikari, riri dovi regaiwa, pane chimwe chakavanzika ipapo. Pane zvaunogona kutadza kunzwisisa uchishaya kuti vanhu vari kusumuka nei pachinhu chauri kuita. Grace makes the difference. Kune nyasha dzinokonzera mutsauko pazvinhu zvinoitwa nevanhu, but hasipo pane nyaya. Let's go back to David. So David wakasvika mukembi, vanhu vachitomhanya kubattle line. Ari mumwe aigona kudzoka kumashure kana kungosiya chingwa zvauya kuzosupply udzoka kuna baba vake. Why? Ndo zvaatumwa kuzotaura, kuona nekuita. But there was something in him, pane chaachiri maari chakamusunda kuti ipa anochengeta the keeper of the supplies. Iwe endawo kubattle line, enda unonzwa kuti Goliath ari kuti kudii. Munozva Goliath paakapopota Israeli yese yakabvunda ikatanga kuudza kuti ndiani angarwe nemurume uyu, inzwai zvaari kutaura. But David, because anga ane different spirit, akanzwa kuti this is my time, this is my season, this is my opportunity.
Yes, he was not trained. Anga asiri fully trained mu army. But muna akazvinzwa within. This is my time. This is my season. God is with me. I can face this man. Your season and your time. Dzimwe nguva inouya yakatakura resistance. So kuti at the end unowirirana neenvironment nemamirire zvinhu kuti nguva yedu ichakwana. Wotoshedzerawo futi kuti God's time is the best. Haichakwana nguva yaMwari. Mwari vachazvitendera kuti zviendeke zviite. Pane zvekuti nguva yaMwari yakwana yekuti zvinhu zvako zviitike. Mwari vari kuda kuona ushingi nekumira kwako. Mwari vanotaura naJoshua, be strong and courageous. Mwari havana kumuti aiwa nokuti uneni chero zvawaita tinongokupa mari. Mwari vari kutomuencourage, vari kutomusimbisa. Be strong and be courageous. Vari kumumotivata, vari kumupa shungu nekumushingisa kuti ndinewe, but I want you to be strong. Why? Nokuti pane pamwe panonida kuti uve strong. Although uri anointed, but pane panonida kuti uve strong. That's the book of Joshua. Joshua chapter 1. Mwari vari kuvimbisa Joshua, ndinewe yes, but I want you to be strong and be courageous. Joshua chapter 1 verse 9. Let me read from the book of King James. Joshua chapter 1 from verse 9. I need the King James version. Joshua chapter 1 from verse 9. And the Bible reads, have not I commanded thee, be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed. For the Lord thy God is with thee wheresoever thou goest. Mwari vari kuencourage munhu wavainaye. Kundodawo munhu ane ushingi. Ndinewe, nyasha dzangu dziri pauri, but be strong and courageous. This is your season, Joshua, to take over. God has appointed you, he has anointed you, but he also wants you to be strong and be courageous. Kuti mwaka wako ukakwana, panotoda kutarisirwa kunzi uye munhu akashinga. Anoziva kuti pano ndinofanirwa kumira svika zvinhu zvaita zvakanaka. Mweya wechiramwa uye mweya wokuzvinyepera kuti kana zviri zvaMwari iri nguva yangu chaiyo zvinongoendeka. That statement is dangerous. Yakonzera vanhu kupotsa season nemwaka wavo. Nekuda kwekuti anenge ane statement yekuti kana iri nguva yangu, Mwari varipo vaneni, zvinoendeka. Hakuna anondiresista, hakuna anoramba. Apa Mwari vari kuna Joshua, be strong and be courageous. David akava neushingi akamhanya pabattle line. Kusvika paanonotora matombo kurwizi wozokanda dombo oroya Goliath. Chirimo mari, ushingi uri mari. Zvinotora kushinga kuenda kurwizi, wotora dombo, wonofesa munhu ane pfumo, wonofesa munhu ari kunzi is a champion. Zvinotora ushingi mauri. Besides kuti ane nyasha dzinomanifesta paanokanda dombo otema Goliath owira pasi. But kumwe kwese pane strength, ushingi. He's so courageous. He's very strong. Vakoma vachimuresista, vanhu vachitaura zviri negative, mari mune ushingi. Hama dzangu, when your season is up, kana nguva yakatarwa naMwari kuti zvako zviite yakwana, usatarisire kuti the environment will be conducive. The environment kuti inenge iri right, or people will encourage you, kana kuti people will clap hands for you, or people will cheer you up, or people will make way for you. Even nguva yako ikakwana, there can be a blockage. Mark chapter 2. Musi wakanzi murume uyu
naJesu, simuka carry your mate. Ndo day rakatanga nekunzi there was no way pado yekuti apinde. Musi wakanzi blind Bartimaeus receive your sight. Ndo musi wakanzi nevanhu nyarara. Resistance haishaike even riri day rako rekushinura. Kune vanhu vanoona vanotorwadziwa newe uri bofu. Just imagine kuti vanhu vanoona bofu riri kushedzera, but they are jealous to the blind man to an extent yekuti vanoda kutomunyararidza. Resistance. But that very day, blind Bartimaeus received his sight. But kutanga kwenyaya kune vaimuti nyarara. Season yako ikakwana, ramba kunyararidzwa. A closed mouth is a closed destiny. Vanhu vanonyararidza vanhu kana mwaka wakwana havashaike. Vanhu vasinga make a way kana zuva rako rakwana rekuti zvifambe havashaike. Mark chapter 2, murume uyu vakashaiwa pekupinda napo, vakasvika pavakabreka roof. Nokuti kana mwaka wako wakwana pakutoda kuti uve nefaith inobreka maroof. Your season and your time can be today or now, but the environment is resisting you and people are not making way for you. What are you supposed to do? Be strong and courageous. Sata aiwa kana iri nguva yangu vanhu vanongosuduruka. Vanogona kukuresista, vanogona kusakugamuchira, vanogona kusakufarira. Be strong and be courageous. So Moses wakaberekwa time iri kuraiwa vakomana vese. Jesu akaberekwa nguva yakauraiwa vana vane 2 years and below. David wakauya kuzofesa Goliath, but akasvika Goliath achipopota ari pabattle line. Achingosvika mukembi akasvika vanhu vachienda kurati pane nguva yekuti mumwe anogona kuti ndofunga nguva yandakaberekwa Israel. Inda takaberekwa munyika yakadai, mune mapolicies akadai anotatisa vanhu kusimuka nekubudirira. Ukaziva chakaiswa naMwari mauri. Nekuti Mwari pese pavanokuisa paenvironment, nyangwe environment ichikuresista, you carry something chiri mauri. Pane chiri mauri, Mwari chavakaona chakafanira kuti uberekwe munguva yakadai, munyika yakadai, muma situations akadai. Pane reason ne purpose sei Mwari vakazvitendera. Ichocho ukachiziva, uchaona kuti wakatoitwa an answer to the Israel community, iwewe David. Chamboita kuti usvike time yawatumwa nechingwa usvikire Goliath achipopota, zvaitirwa kuti unzwe matauriro ake. Nokuti David akapika fight pamatauriro ya Goliath. Nokuti Goliath aitaura achiti varanda vaSauro, choose a man who can fight me. David ane revelation yaaiziva kuti hatisi varanda vaSauro. We are the servants of the Most High God. Matauriro a Goliath aka encourage David kuti I can fight this man. Why? Because number one, I don't wrong identity. We are not servants of Saul. We are the people of God, the people of Israel. And the Goliath are going to choose a man who can fight me. Goliath, David was still a boy. Kurati matauriro ya Goliath ndiye kutoziva kuti if you choose a man, I can defeat that man. But a boy is dangerous. Sa dambudziko raSaul anga kurana kempi kwa Israel maringe zvekutaura Goliath. That's an error now. Kuti aiwa Goliath vari kuda murume. You are still a boy azviite. So anga kurana kempi kwa Israel maringe ekuti Goliath ati kudii. Ukada kurana upenyu hwako maringe environment, maringe kuti nyika yamira sei, you make an error. Rana zveupenyu hwako maringe the word of God concerning your life, kuti Mwari vanoti kudii. Testimony, kutaura kunaka kwaMwari kunodarika resistance iri kunyika. Nokuti kana the environment iri conducive,
haungaitore setestimony yekugona nekuita kwaMwari. Vanhu vanongoti aiwa zvinhu zvamamirira zvakaita zvaizongodaro. Testimony inotaridza kushamisa nekugona kwaMwari kunoitwa munguva yekuti vanhu havatarisire kuti pane zvakanaka zvingaitike. Tiri mumazuva nemwaka wokurema kweupenyu. But who knows? Kuti munguva yauri kuresistwa iyoyi, pari kunzi vanakomana vese vaberekwa vechiHebrew ngavafe, ndo paunofanirwa kuberekwa. And the purpose and reason is for you to take people out of Egypt. Moses akaberekwa nevabereki vanga vari into slavery, but aine a mission to take people out of slavery. So unogona kutonga wakaberekerwa munhamo, purpose yaMwari iri yekuti uburitse vanhu munhamo. Hauberekwe zvakanaka kuti zvifambe zvakanaka. Unoberekwa mune zvakaipa kuti kugona kwaMwari kuratidzwe ende uburitse vanhu mukuipa kwazvo. Moses was born muslavery. Hama dzichitambudzwa, vabereki vachitambudzwa. But the mission of God was to take people out of slavery. Yet he was born in slavery. Mission to take people out of slavery. So ndinofara kuti nyangwe kwaiva nedeath sentence kuti vanakomana ngavaurawe, Moses wakaberekwa zvo. Kureva kuti pane pfungwa yaunofanirwa kubereka iri anti matauriro ekunyika, iri against environment. Pfungwa iyoyo Mwari vanoiprotecta. Ndinofara kuti vanhu kwaIsraeri vakaramba vachibereka, ende pakaberekwa mwana mukomana. Nyangwe Faro angati mwanakomana wese aberekwa ngafe, vanhu vakabereka. There were people who were assigned ananyamukuta, midwives, ekuti tarisai pari kubereka vakadzi vekwaIsraeri muuraye. Mwari ndokubva apa a blessing to the woman of Israel. Vanga vakubereka zvisina nyamukuta mukati. Zvekuti vananyamukuta vakadzokera kuna Faro vakati, we are different from these Hebrew women. They are so strong. They can even give birth before we arrive. Blessing ndopa yakatangire papa. Kuti chatuma kunzi chikuurayire dream yako, vision yako, ndo chichatanga kupa testimony yekuti munhu akasimba, ana Mwari wake, ane nyasha dziri pari. Pese patiri kunzi tutumwe tinokanganisa zvinhu zvake, tinosvika zvinhu zvaendeka kudhara. Why? Nokuti mwaka kana wakwana, ananyamukuta vakatumwa naFaro vanokundikana. Ndinonamata manera nhasi, nyangwe environment ichiresista, vanhu vachikuresista, asi kana uri mwaka wako nenguva yako yakatarwa naMwari kuti zviendeke, gamuchira blessing nefavor. Mumazuva ekuoma kudai, pfungwa yaMwari kana yakatarwa nekurongwa pamusoro peupenyu hwako, ngazviendeke, ngazviitike. Iva neseason nekalenda yaMwari iri maringe upenyu hwako. Baba ndinonamata, I pray over the viewers. I speak your hand of favor and your hand of blessing in such a time, in such a season. Kunze kune resistance, kuchiplotwa downfall. Sameri une pamiri pa Jesu uri kuresistwa. Akatakura chingwa ari muBethlehem, the house of bread, there was no room. Asi Jesu wakaberekwa zvakadaro, room pasina. Mwari kana vanhu vakasavhura opportunities, zvevana venyu ngazviitike. Jesu wakaberekwa munzvimbo yaari kuresistwa, ya mai vake yavari kushayiwa room. Baba, vanhu kana vakaresista kuda kwenyu pamusoro pevana venyu, ngazviitike nokuti muri Mwari. Father, we thank you. We give you glory. We give you praise. We give you honor. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much for tuning in. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. The environment sometimes inenge iri resistance, but the grace upon your life will make things work. Nyasha dzinongoita kuti zviendeke. Nyika isiri kukugamuchira, vachironga zvavanoronga against your life. There is God in heaven who will make things happen despite kuti nyika iri resistance. Nguva yatiri inguva inorema, tikangazvitarisa in the natural realm. But ngatitarisei through the word of God.
matestimony nemabreakthrough akasangana nevana veIsraeri aiwanikwa when the environment was resisting them. Bible rati Jericho yanga yakakiwa, asi vakawana breakthrough pakakiwa ipapo nekuti vakarumbidza Mwari. Ngativei nemoyo wokurumbidza nekuonga Mwari muenvironment yekuti kurumbidza kuri kurema nemachallenges atiri kusangana nawo, but Mwari vanoramba vari Mwari. Purpose nechinangwa pamusoro peupenyu hwako chinongozadzikiswa bedzi. Be strong and be courageous. May the good Lord bless you.